Kamsuriyana baba, kamsuriyana amai. Yashtangu ayo kishinda ni kishinda maroba. Mungu adawenyu kamtemu. Sikati kumbira wana baba tu sikati kwa mashaka mangu tu chambo chitaure mchana togona munyaya dzata kulinga kutsvagirana mhosva iri nyaya yekuvengana magaraji hazvina kunaka pamusoro penyika. Kana munhu akakanganisa zvinhu zvisingadi kudarika mambo munomuudza mumuonesa kuti nono apa panodai muno zvakanaka norudo. Nyika munhu anodzidziswa kuti nyika inofamba sei, kugara kunoitwa sei. Kuno vamwe vanhu vanotadza nokusaziva asi vanodzidziswa kugara. Toya tino dzimwe nyaya dzatosangana nadzo, upombo huri kuwanda, chihure chiri kuwanda chiri kubatanidza varume nevakadzi. Misha mhirizhonga hachisi kupera zvokonzerwa nemi. Varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo, imiwo vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Unoziva kuti Mwari paakasika denga nenyika akasika chinhu chakafanana naye chakakosha kudarika iye, akati uda kuchiita chinhu chakafanana naye akasika munhu, ndiwe unotonga nyika. Zvimwe zvamunozoita kuzora mafuta ekutsvukisa isi kuzora zvenyu, asi Mwari akakupai ganda rakafanana nani naiye. Saka tinongofanira kuti isu ndisi takakosha panyika, tofanira kuzviremekedza. Vakadzi ava mazuva ano kupfeka kwenyu kuri kudarikidza. Izvo tikakuti kotama apa panapa unonge vhoko chavo unokiona tobva taona nyika yacho. Ko tikajazivi switi yakawanda. Unoona kuti chii? Protector chaiwo ukaona ringe rakachengetedzwa. Kana rechikazi unoona rakacheruchumwe yakachengetedzwa. Kwaivi munesere miri yenyu pachena. Chihure muri kuchiwanza, musade varume vasiri venyu. Kutobva kwandaita kumba nenda toshambidzwa nevakadzi vari kumba. Saka ukaona zvandii ndikaita zvine zvishati zvangouya zvatoro mukadzi atoshanda kuti ndichichenesa izvo. Saka usandipinzewo pamiedzo. Endewo musadewo vakadzi vasiri venyu. Mazvinzi murume wako hapana murume akashata, hapana mukadzi akashata. Kana ukaona bondo risingafai murume wako musana wati periwo, kuno maelders vari kuno vanogadzirwa zvoshoka zvomusana zvinokubatsira izvozvo. Zvinoita kuti mumba musabude nokuti moto ukatadza kuwanika mumba mushonga uyu hazvifambi. Zvinhu zvinofanira kuzviziva zvinova ndizvo. Saka unozwa kuti munhu abuda mumba nokuda kwenyaya idzodzo asi kudai toda kuti nyika ifambe zvakanaka. Murudo ndokugara kwakanaka. Vanhu vakatadzirana ngatingodzidzai kuti kwamambo kwakanaka, but hakusi kunyore kuuya kwamambo. Kana mauya apa hapana chatinosiya, tinorova zvese. Saka hunhu muridzi wawo tofanira kungotaura tiri kumusha dzimwe nyaya. Masabhuku ova munenge makapiwa tinenge takagadzira, vanofanira kuva masabhuku vanhu hunhu. Kuno mumwe sabhuku tokamuudza chinhu anofamba achichiimba. Akutonga iwe nhasi anofamba achichimba. Saka sabhuku anofanira kuva munhu chaiye chaiye unofanira koya sabhuku unoti ukabva panapa unoona nhasi akaenda kutandara, sabhuku ndozvaanoita. Sabhuku chaiye chaiye akakwana. Angafamba achitenderera. Wawo unoona achita kutamba nawo pamujaivhi nawo wawo. Iri leader iye. Ndipe nyaya iwe. Inini ndau yangu yandakwirira anonzi Nyamoto. Inini ndinogara kumagazi, iye anogara paShuru. Saka Nyamoto uyu akauya pamba pangu achisvika kutaura nawe kuti baba wake wahwarira kufa, vakasiya vamutaurira kuti kana inini ndafa vange vazogara unofanirwa kuzoenda kupa pamushowani umutaurire kuti pano pamba panapa pano mwana wangu anonzi Beauty. Nguva yakazvarwa Beauty inini ndaipomba nomukadzi wake. Saka mushuwa iyeyo mwana ndo wangu, ndo mazwi akauya naye pamba pangu. Saka uri mombo. Pindura. Aku simukatinzwe guwa rinenge rechokwadi. Nyaya ndinoda kutaura panapa
ndisu takasangana nonyaya mudare muno wanzwa ka saka ndoda kuti utaure pamberi pamambo uchitaura chinonzi chokwadi tiudze tinzwe nyaya washedzerwa muno mazivira unoita shedzeresa tichinzwe amai vangu vakasina kuzoti mwana ukanya moto tapenda taura vakasiva kuti mwana kwachapendama mukazunga vati kuti uri mwana kumba kwausazoramba nokuti uri mwana unguwe ikoko ndikataura ita amai saka ndaroorwa ndakasanga ndamudzi rokurwara pandafamba pandanzi iwe musha mauri kugara musunisha mako enda mudzinza rangu pandagara pandandoita sei ndasina foni nhamba dzehama dzako idzi pandapuwa foni nhamba nevandinosiyira mukaka akati iwo nhamba idzi sangane hama dzako kandikaita basa pandaudza hama dzangu tichira kupindwa mune vamwe ndikutamudzwa neurwere amai vasiva nditaurira nyaya iyi tiri mwana womusha mani musha manyamoto hausi mwana womusha vatigero iwe musha manyamoto hausiwo kwachapendama handisiwo kwachapendama kwewo wakazviwana amai ndo vakakuudza here ameni muromo wakatiti mwana uya pano inini wangu ndakusiya wamukwiziya dzinza rako upinde mudzinza rako iri kuitira mangwana saka wakaroorwa kupi kwamurewa unovana vangani nevana vana saka mutupo wako wokuti gusho hausisiri gusho kai wasokomurewa okay simukai wasokomurewa mwana wako kao tukuirana maanisi uri kunzwa zvandiri kutaura ndatetetera kuti ndizvinhu zvikangamira mwana uyo asi mwana wako uyo kunzwira mudare handisiwo kwamushowani ndataurwa mudare changamira wazvinzwa ndazvinzwa changamira mombo waiona mombo ndaione asimukawo right tichapfunza mubvunzo yakati kuti mukoma wako akaroora gore ripi uchariziva here ndikuziva kuti akabva nemukadzi mukipi gore handirizivi asi okupangana nemukadzi wacho ndobva amutora abva abuda tese mukipi kusvikira afa muna 96 ndiye akachengeta kubvira iri mimba kusvika izvarwe mwana handiti ndozvairi kutaurwa nemumba wacho kuti ndindakagarisa kusvika apere kuzotengerwa nenomwe anapuke nichidzidzisa saka nhasi iwe mombo taanayo ari right inoda kwokuti midzimu yakamuudza kurudzi rwake amai vake vakasiya vamutaurira vakati kana ukange wazoona chinonetsa ndobva azeta matambudziko ari kwamurehwa ikoko kuti no kwauri kwagoshwa hakusi kwako kwamhara iwe uriwo kwasoko murehwa maimboitana chiko nechino uyu ndanasawirira asawira alright ndingambuya aita sei aipongorambuya oja uri kwamurehwa uri muwakuonai kwamurehwa munogara imi zvakanaka kubva waziva dambudziko rako uri kuziva kuti varudzi vanhu murudzi wako ndoyo hausisina dambudziko hakusina kana hope kana kurota upenyu hwakanaka ndikuona miri wako uratidza kuti we are fit and strong right ndakuendera mberi ndichitopa ndichienda kwamuri kuita matsika dzedu dzechivanhu zvakaitika kunyika kwamadziva tikuwirana kuti zvakaitika kunyika kwamadziva ndichabvunza vanhu vakagara kunze nevakagara padhuze neni kuti inini ndinousahwira nomumwe munhu wandinaye kana kuti ini ndikaona sahwira wangu inini mukadzi wake ndiani wangu
Andiseke nawo kapa. Zvino mukuseka yakabva ataidza bharu mabonde tobva zvashata. Chimina kwamadziva. Tikuita nei? Muzore changamire. Panyato vanhu varumavu. Votora pamberi pamwari chokati. Varuma vanhawi vaneziva. Kubva 9 to 4 ndakura. Neteka uzi. Mupamutemo manje achaka. Ndakutaura changamire kuti paibhabhura mukanda panikatamba nyaya. Baba vangu vakatongana navarume pamambo madziva. Vatongana parufu. Ndipo vati ndikumbira mwana wangu sabva katongana. Ndipo vadzingirira. Pakuroora kwemwana ndipo vaenda futi. Koma kudza mwana wangu takatongana sei? Ndipo vadzingirira. Ndipo vatonga achadii? Achauya. 2020 apo ndipo baba vangu. Saka pesa apa pavainetsana vairegana vari papei. Pavakaviga baba vangu ndofunga inda ndaramba ndikati peti vanhu vagara vachidzingirirana mumusha. Ko vanogoita saurega baba vangu sei vana ivo vachidzingirirana hazviite ndikatazana ndivadii ndivaviga ndivananyarara. Saka changamire nhawi ndofunga varume vanezi vagara vachidzingirirana vega varidzi vari vapenyu kusvika pavangapa 2020. Saka uri kuratidza kuti iwe hausi kubhadhara zvinoda kwaizvozvo. Changamire kutaura kuti inini ndiri mwana. Saka ndiri mwana unoti kana mwana kuya kwakaita handiziviso sekutaura kwaari kuita. Ina ndaigona kuzvi. Rega ndikuudza imwe secret nhasi. Une makore mangani? Ine ndari 51. Wakura spirit. Ndati waita sei? Wakatondisiya ne3 years. Asi uda kukuudza ndichiti. Tine dzimwe nyaya dzatikaona dzorudzuru. Asi uda kutaura vanhu vachinzwa tingataure misha yevanhu. Yorudzi rupi? Mumwe munhu akaita so nyaya yerudzi irwo. Akaudzwa naamai vake kuti ava havasi baba vakwa. Chikabva chava chokwadi. Ndobva aenda kuna baba vake. Baba nyakuchengeta akangoti handazvinzwa. Haana chaakapiwa. Asi munhu yeko akaenda haana kurarama. Uyo anga achigara zvakanaka nguva dzese izvo zvaachandogara zvakanaka anofa. Ndoda kukuudza nhasi. Uyo anoita sei? Yakavega shuga inoti ikapera kuti ande tonotenga. Hakuna sitoro yemweya. Unza zvandakutaura. Bhadhara vanhu. Kana usingade kuwabhadhara tongoti dismissed vatozona kuti kumberi kunei. Changamire kuya kwandaita ndakunzwa kwamuri nokuti ini ndikutokubatsira kuti pandasvika kapa ndatoona kudhara kuti hapana kuita sei kuchena. Iwe kana wati mambo zvauri kutaura zviri wrong ndongoti no dismiss. Ndiri kubvunza toti kudii? Hazvamari chakamira pacha ndiri kuramba ndotonzwa kwamuri imi nokuti kuda kubatsirwa nokuti inini ndiri mwana. No, dai waida kubatsirwa wataura point kuti nyaya yakambotongwa naye kadii but ndakuonesa zvinoitika patinoitika pakurarama. Mwanzwa? Unofunga kuti havana zvimberi varume vavira? Vanazvo. Shona yandataura wainzisa zvaireva? Handikwenzi. Zvimbi unozviziva? Iwe usasevera navantu ava. Saka uri kuti kudii? Ndaifungidzira kuti maifana kuvabhadhara. Handobva takamboramba. Muri kudei imi? Mahanisi? Changamire. Ukudei? Muroma changamire ndinoziva kubhadharisa umombo. Ndangagonitika zvokuti changamire ndaingati umombo unopera pakuti kuzarisa mwana womunhu kudzidzisa kwamwana womunhu kusvikira asvika pakuti anomusha wozomuda manje akutibvoropa. Lazizve pamwaya make hasati aturirawo nyacho kuti amai imi kundichengeta. Musi hama angu ba achatofirawo dare futi kuti amai mudare musi wangu ba asi akwasha wenyama vakwasha wenyu asi ndovava mvanhu vacho kuti azivisa amake kuti amake nyaya haizi ndikange ndandoudzwa kuti ndichikomba chababa womwana uyu saka hama vacho hasiti aturirawo mwana vacho ofutiriye uye musara pavana hasiti aturwa nomwana uye kuti ava asi ndoakwashawo mumusha medu maasekuru. Ndaifungidzira kuti iwewe ndandisingade kupa mazuva ekubhadhara ndiyada kuti wega munofunga mubhadhare mega. Zvokubhadhara ndichakuchaja pandaifungidzira kuti munofanira kugara pasi nouyo mwana wako mubhadhare vanhu. Zvinhu zvanotaura zvingenge zvomanga-manga uri kuona kukosha kwazveni? Uri kuti kudii nazvo? Asi ndinombota nauyi ndakabvira nechimotauro ana baba vangu avachindirambira mudzara wangu baba vachiti ndipe mwana wangu
nawidzi ndipedze ndega chimupenyu vachindirambira kusvikira vangodeso vaondera kubhadhira zvavada kutaura zvinoiti semwana anokwanisa here kubhadhira zvina mai iye anga asiri murume wamai ari mwana muzonyanya vakamurambira aita zvinhu zvake ega vakamudzirira nhasi akutoda kubhadhira nemwana panenziwa amai nababa unenge uri kwere uchiridza bhero usaka wakazviona rega ndikutaurira ndaifungidzira kuti waifanira kutonyarara waifanira kuti kutaura kwataita waifanira wonyarara wamboona iko anga aenda anokwanga aenda atorasika pandazitaura atozoona kuti mambo zvautaura zvakanaka toda upenyu hwako mwanangu unoziva inonzi mukabika ijai yauda kuita iwe kana uchida kuita hako zvokuti uchida kuratidza wafungosingafanira kutodairo waifanira kuti ndazvinzwa unyara kana zvese zvimwe zvisi waifanira kutora mazwi mairi chete ubva watonyara usashamura hapo mwanangu ndamaita discussion panzi noimba kuti munoita seni wana wainani mukoma kwangu simukai ndikuonei manzwa wamataura nachita wabata zvandataura shona yangu ndataura zvakadzama kuzvida kana kusazvida zviri kwamuri chimboendai modiscus mudzoke muzondipa mhinduro $200 yechikoro saka ndobva vazoti vari kuda mombe 4 kwana chapendama zvechikoro kataidza kuda mambo asi kumombe nombudzi kuvawirirana right kumombe ndombudzi ndagamuchira zvechikomba kuti makabata chikomba ndazvinzwa nhasi handina judgment ndosangana musi wa13 mazvinzwa wazvinzwa here mara zvinhu zvataurwa izvo zvamataura zvemombe nonhengi $200 enaimobhadhara zvechikomba tosangana musi 1 tapedza next